wangu yandibudirawo pachena kuti tichiri pamwe chete. Hanzi ndabudira pachena tichiri pamwe chete ere? Amai andegara nawo. Hanzi ndabudira pachena uchiri kuvada ere kana kuti kwete? Ivo ndo vakatondiramba vakatotuta zvinhu zvavakaitisa. Iwewe uchiri kuwada rinonda uchada. Ndichiri kuwada. Ndichiri kuwada. Ruwada. Amai hanzi ndikukurai. Naisamu kana munhu achiti ndibudire pachena uchiti chiri kuwada wati vakatora zvinhu zvavo vakaenda kumbanditi kose vakatora zvinhu vachena nazvo ivo vakazoita sei pavakatora zvinhu vachena nazvo uzive kuti adzimai vangu avo vazovumira vakadai naisabvu ndiudzirewo ndibvunzirewo madzimai kana ndatete kana ndiani wakaita sei pane zvawakaita Hapana zvakaita mumaitiro avakaita. Vanga vaita sei? Vakatanga kuenda kumba kwavo. Taurisa. Vakatanga kuenda kumba kwavo zvavanotaura nevabereki vavo. Vakadzoka. Vakatogara motikari. iwo wauya naye sei ko mudzimai wauya naye Namai nemunina wangu. Zvavakatora zvinhu pane ukada wakateera kumusha. Wakatsvaga munhu kana kuda sabhu. Kuti adzimai vangu vauya kuno takura zvinhu. Tanga mabvunzaniswa iko. Dai uchichitaurira anza pana. Ane patamubata paangaita adzimai avo ndaigara nawo. Maigara muchiita zvei? Anga si mukadzi wako here? Saka uchimudako. Amai hanzi chikuda tingapedze nguva. Pamusoro idari. Inini ndozvama wazobvunza kuti muchikudiwa here. Hanzi chikukudai. Ndinotaura kuti baba ava dai vanga vachindida ndingadai Aizwaika vataurira dare kuti vati ndikuvada. Mipindura yemu ndikuvada here kana kuti kwete? nyaya yekuda musha wangu ndoyandisvitsa muno mudare. Samukuvada. Ndipapi pada kugadziriswa. Baba ava anofunga takagarisana kumba. Inini ndichitango kunogara nababa ava ndinoona zvimwe zvezvinhu zvatatisina. Zvandakatorawo inini zviri zvangu zvandakanga ndamboshandawo kumashure. Ndiyo mudziya varitaura kuti ndakatuta nenyaya yekuti vaigara vachitaura kuti zvinhu zvakatengwa nemumwe murume handizvide muno mumba mangu. Mazuva zvandataura yame. Pada kugadziriswa ndipapi? Pada kugadziriswa ndepekuti baba ava havadi vana vangu. Baba ava vakagumbuka takatukana vanotora kana chipfeko changu mufanana nebhurugwa remukati vanokanda panze pachivanze. Baba ava vanonditukirira zvitutsi zvesavhana kana chavanosiya. Baba ava vanonditi ndiri hure ndakahura nasekuru vangu. Baba ava vakawana mari yavo vanoidyira muhomwe. Chandinowana pamba chete mfunga imari yemuriwo kana $10 yandinoshandisa ndichiita zvekunyora pasi kuti ndizoita tenga madomasi kana kuti atenga chakati. Nhau yese iyoyo ndinoona kuti inoitirwa pekuti ndakanga ndine mari yakati wandei ndinogona kuzoitora pamwe ndichiisa kana kuvana vangu. Baba avo vakanzwisisa mapoints ekuti takangogumburana vanotora kana chavakandipa nemwoyo nekuwirirana ndipe kuno chakati changu. Patinongogumburana ndipe kuno chakati changu. Saka ininiwo ndiri munhu ane vana vanoda kuchengetwa. Ndikazosvikira pakuona kuti nematauriro avanondiita baba ava regai ndimbosuduruka ndichiona kuti vachanditevera here. Baba ava nofunga ndakanga ndaita pfungwa yekuti tigone kuyanana pekuti ndikumbirewo kuti ndiende kunoshanda nekuti basa randaishandawo inini rakanga risisina kufamba zvakanaka. Ndakanga ndisisina mari yekuti ndikwanise kuchengeta vana vangu. Saka takatadza kuita kunzwanana ipapo. Imwe nyaya ndeyekuti baba ava vanondigogodzera mazwi ekuti ndinokuverengerai mazuva anofanana ne2 months. Kwanga usina mwana pano handigoni kugara newe. Handikwanise kuramba ndichengeta mabhureiri. Vanhu vekunze vanotiona vanenge vachiti madhonza anogara mumbomo. Kana chibereko chacho handifungidzire kuti uchinacho. Vanhu vanotaura zvakawanda pamusoro pako zvandinonzwa nemakuhwa saka handifungidzire kuti uchandiitira mwana. Saka mashoko ekuti kana ndakazodzamirwa dzimwe nguva ndinoona sekuti murume uyu nguva yaakandida kana nguva yandakadanana naye yakanga isiri nguva shoma.
yekuti aitadza kundinzwisisa. Ndofunga ndakadanana naye 8 months tichifambidzana. Akasvikirawo pakundinzwisisa kuti ndinokodzera kuti ndigare naye. Neniwo ndakaona sekuti ndaimunzwisisa kuti ndinogara naye. Asi nhasi ndinoona kuti ndakarasika nenyaya yekuti pandakadanana naye akanga asina chanacho. Ezvino akutanga kundipandukira nenyaya yekuti munhu akuwana mari akundiona sendisiri chinhu. Anosvikira pakundituka kana kundigogodzera zvakafanana nekuti murume uyu nofunga pandakafambidzana naye akaita mudiki kwandiri nofunga nemakore 3. Asi aingondidawo zvakadaro. Nanhasi anongonditukawo futi nemashoko ese iwayo. Saka tafambidza mataura zvenyu zvese imimiwo kuti kudii pakumuda. inini murume wangu ndinomuda. Una vana vangani? Asati ane vana. Mimi mune vana vangani? Ndine 2. Una 2. Ndiye mukadzi uchimuda. Nevana vake 2. vari kuenda kuchikoro here vana? 1 ndiamene. Hatiti vana vari kuenda kuchikoro zvawati uri kuda mukadzi wako nevana. Kuchikoro kuti uri kungoona vanhu vanenge vachingodzurwa kuchikoro, unokwanisa here kubhadharira mwana womukadzi wako waukataura ukamuwana naye kumubhadharira mari yechikoro? Tinobatsirana nekuti ndina vanhu. Oti? Saka unokwanisa here kuzomupa zvokuita nekuti kana uchiti unobatsirana asina zvokuita hapana kubatsirana. Unokwanisa here kumutendera kuti azoitawo basa remaoko rinokwanisa kuti akawanawo mari mosangana pakati. Chokwadi ipapo pamwe panongopauka vagombora zvawakati patikatotanga kuti totanga kugara tese ndaitovapa mari yechikoro yevana vangu. Saka patinozongotadzawo kubindurana payo panenge unoona nyaya netika ndeyekuti handikuona vano vana vavo ka iwo ukavarambidza kuenda kumushanda iwo uchizoti kuti tofanira kutsotserana mari yacho hapana kuwanenge vaiwana mari vanotoiwana kubva kunani kunemi kana wapa mutemo kuti hamusei chokwadi mari kana iri mumba inongorodiwa tinoirongera tiri pamuchete saka iwo mukadzi wako anokutadzirwa papi mbukataura apa kupindurana ipapo ndopatino hapataure kuti apa uyu kana adzokera kumba kwako anenge akuziva kuti baba vanopindurwa sei izvava zvidi nekuti ukangodzodzera kumba chete pasina kutaurwa zvausingade iwewe ibva wataurira pamberi pedare kuti dare rinzwisise kuti ichi nechichi nechichi handichide kumba kwangu iye achizvinza pamwe panyaya yatenyaninidzana nyaya yekuti chengere ndakabudawo ndikaenda kana kubahawa ndikanonoka daiti ndikabudawo ndikaenda kubahawa vaitopota ndikanonoka kudzora ndodzimwe nyaya dzinoidzana asi vanenge vachiriitira upenyu hwani kana adzimai vachitaura kuti baba munofanira kusvika pamba nenguva vanenge upenyu hwani hwekuedza kugadziriswa upenyu hwako saka tingati mukadzi ari womwerepa saka ngatibvisei shanje ipapo because kana mukadzi achitaura kuti baba asvika pamba nenguva anenge achitodziridza dzimwe tsaona dzinozouya mangwana kuti pamba ngapasvikwe nguva ichiri vanhu vachiri kufamba zveshuwo ipapo tenderanda ndikangojaira kungose munhu pandaigara ndega waigara wega but matuka panozwi rataurika futi kuti madzima kwachiti inini handide kuti ndizimbomo munodhonza ndokuda mwana mazwi iwayo akataurika here kubva kumukadzi wako apa mwana zvokutoigara chitaura kumbira regero shamani tifambidzane nenguva titonge vamwe pfungama unomiza zita rake anonzani kumbira regero mama tarisaika kuno tarisaitete haunzori mudzimai wangu ndiregerei ndinokuda ndiregerei chena unosaina apo mamuregerera mukudzokera kumba rini Mangwana. mangwana aiwa mangwana hatini nhasi
Mugara kupi? Gara kumba kwenyu nhasi. Mugarawo? Togara kumwe chete. Ha? Tinogara kumwe chete. Kumwe chete. Saka enda muchitora na muchinanga kumba. Enda musaina mubataniro rambe magara maana kuchitora. Tipe vamwe. Tora mudzimai wako ubude naye. Bate uroko. Wabada nerusiriro. Bate nerusiriro. Kuna